Mundi doctor. Chimanya kapasi nobuda wewe. Ndakusira kwatso. Problem ngweko basa ribuna tikofe. Arse man. Skana. Yes. Wakamtengela butsu nyuwa. Wakagona. Wakagona tafambe zvakanaka. Wakagona yes. Yes baby. Amaenda kumba 29. 29. 29. Big ngarinda. Obviously. Ngarinda big. Talendele big nuba. Mbusaka ngane big la kwantika. Asara kusala kungunda ndi. Ingundu. Rishiki chirezi. Kuna pangundu. Anasala pangundu saka usari samkati andi. Ngaise mbutu. Utara tira asala pangundu saka rise pambeni. Pangundu. Kwadi umfekeza pamba. Kana somebody mwana unofa umfekeza pamba kuitwa asa kunetsa muroti. Jojo teka ndo wait munodi. Wotifa wati tenga daipa pa umfekeza. Ufamba ne mama acho akadai uchibvisa nditi. Henda kukereke newe henda kukereke newe henda kukereke. Good morning, people. Good morning, people. Good morning, people. Good morning, Hesineti. Good morning, people. Come through, guys. Come through, guys. Oh, that's not a motor without a charger. Right. Mamuka say, guys. Mamuka say. I'm a legend. Take sure. Don't the music ya carry. Old school. Right. Murisei say, guys. Murisei say, guys. Ndichakutaridza yandi muda kumuona here ndinaye pano. Ndinaye pano saka muchamuona ndinaye pano ane mwana sausage mwana ni makore mangano ane 3 years shame right ndinaye pano muchamuona ndinaye pano rutende ru auya uchimaketa shelves na utara nesuper page redu anditi because totengesa ufuti mabhero if you want to market, unoya utaura neni unoda kumarketa pa live yenyu because ukadaro isati charge todigane ma endorsement saka yo ukapocha patinenge tichimarketa yo ukanda zvako zvauno marketa saka indodlei unoya utaura neni ndo kucharger ndoyanso kukumarketisa zvakanaka tokumarketera bobo aona tokumarketera zviri bobo Sisi paketa babadi wamukira uditumira 10 voice notes 10 adinado mama vhura ndangova sindani kuti acha mwari ndandisi kuvhura ma voice notes ako because wakatisa kufonere iwe tisaka na court saka uda kuti dii achituka my idea musabvume kushandiswa imimi my idea sungai my idea babo ndangovhura 1 mama usada kuvhura ndangoti andisi kuvhura ma message yako sha tisaka na court ndangovaita Sharon Marute zviri sei Sharon Marute anzi yakaimbwa nani yakaimbwa na Sifas Mashakada. Thank you Kumbirai, thank you. Right guys, mamuka sei maswera sei manero kumatiyo manenyika muri right here guys. Salmanani ninjani dumela machera na budzi. Yeah, machera na budzi kuri kuti makuseni mangwana yakanaka. Right. Tonight na indave naye mwana uya ndave naye mwana uya weku Davidson ane video iya yakazo circulate musine kungenda iposta vanhu vakaitora vakaitenderedza ndanaye pano pane vakadzi vakazokubatsira we number ndakakuchecha phone umana manje so right let me start by addressing kune a sister who akaita get in touch with me achita arikumbira number yemwana uchu aroda kubatsira. I gave you the number ndikakudza kuti she's going to Zimbabwe. Please kana mchida kubatsira chibatsira yekuti ane abatsirika nekumba handiti up to today mwana kutoenda ku Zimbabwe uchu muri kunza muna kubatsira. That's wrong guys.
that's wrong. Kana musingadi kubatsira mumanikidzwe handiti musauya indobva ndamudza kune vari kufunda uchida kubatsira ndobva ndaita kuti mahopes ake ave high handiti ndakaisa mahopes ake kuti ave high and then hamuna kubatikana hamuna kubatika ini ndiye ndakaudza mwana uyu handiti nokuti memapromisa imi muri memauya muchiti muda kubatsira saka kwaari anenge achitozofunga kuti pamusimeli vakazobatsira ndakapiwa rubatsiro rwuya vakaizobuti zvakanaka handiti pakubatsira apa handitika pakubatsira apa guys ngatiti kana tisati tave kuredi kubatsira let's not give other people false hopes dzekuti tichabatsira and then mubva mariga kubatsira handiti ndangoti ndidarike ipapo yes Caleb masuka zviri sei right so ndinaye I have her here ndinaye pano you care to talk to people vachakubatsira ndakubatsira all there's still time yekuti akusina ma-e-wallet you can take and matonto kufambe zvakanaka uchienda kumbusha handiti zviintroduce zita rako usabudise mwana usiridza mwana kuna keluku ruda kubuda right Nyarai Mamvura wakanditumira video uchichema iwewe yakaita kuti ibate moyo yedu ibate vanhu vakwanira tisvika pakuti tisangane newe nasi tikubatsire chii chakayanzoitika takanitsana akaisvika pakutora zvinhu zvake akabva pamba akati ndosara kugare wega ndasara ndichigara ndikakuenda kuhama dzake ndikandotaura nadzo akati imbogara anouya ndobva ndagara mushure mekugara ndakabva ndatsvaga basa kunonzi kumabhesi kwandaigara kuitwa kwechigweja kwezvegold panning iko kuDevton okay ndobva ndaenda kumabhesi yanzi volume bora isoderani chekumberi kunopo yansonzwa ndobva ndaenda kumabhesi kwavanoshandira kuna vamwe mai vanga vakanditi achiuya ubike wane kubatsirika kutsvaga mari yekutenga chikafu ndotozowana mari yekubhadhara renti saka pandakaendako ndakabva ndanotaura navo mai avo ndobva zotiti unoya manje chipiri ndinokufonera mande iya yakasvika ndobva havana kufona chipiri havana kufona manheru echipiri ndopakauya murume ndobva anoka akaenonga kumaraundi 9 dzakuenda kumatei ndobva ndabvunza ndiani ndobva aramba akanyarara ndobva ndatomboigimiwa ndobva aramba achingonoka ndiani svika ndasimuka ndobva ndanovhura dhoo ndichisvika ndobva ati uri kutarisira umwe kuti angasvika panapa ndiani ndikati mazuva handina wandinotarisira sezvo ndichiziva makandisiya ndiri kugara ndega nemwana the moment yandakangonovhura dhoo ndichidavidza mhindiroyo ndopaakatononga stofu ndiyo yakandicheka kuti zvinoronda rakupora yakandicheka stofu yanga iri yezenge diamond zenge ndo rakandicheka paakandirova naye musoro rakabva ravhurika ndobva atora zenge racho ndobva adai saka una kukwanisa kunda unoripota wei hama dzake ndo dzakati hauendi kumapurisa kana utoenda kumapurisa wotama munhu mukirizana izvo manga kutokuteretena saka murume uyo achibuda kumba akabuda akaindepi mwana ndiye akatoita mwari bcause akati ndoda kuenda kutoilet panguva yaindirova ipapo ndobva atisimudza mwana waende naye kutoilet pandakasimudza mwana iye ndiye akatanga kuvhura dhoo ndobva akuda pazvo paiva nemota dzemapurisa dzainge dzasairini saka akafamba achienda kuroad gate achindodongorera kuti mota idziri kuendepi ndobva ndangopinda mutoilet ndichibuda nemwana ndobva ndatongopota neseri kwetoilet ndobva ndandojamba jira ndakatanga kukanda mwana ndobva ndakazojamba ini right murume uyu mamagara mese nguva yakareba zvakadii ani bva 2020 svika izvezvi 2020 makasangana munhu kupi iko kuDevton iwe waigara nani kuDevton pokasangana naye ndega bcause ndakauya kunoku ndichigara ndisisi ndo vakandisheedza mwana wamai vake namai vangu anoberekwa mudumburini asi vakasiyanawo nababa ndiye akandisheedza achiti ndishande ndaishanda muchipaza saka chipaza ichi chakazofane kuti vakatenga stendi takuenda orit famba masangamba magara mese saka muchigara mese makatombogarawo zvakanaka here kana kuti aingori munhu wekuti anongorova achingoabuse kugara taitakagara nekuzivana nevabereki vake taitomboenda varikugara kuritori but sometimes dzimwe dzenguva zvaingoti kana zvikakwidza inganasoti chaimuremera anenge mwana anga asingadi mwana mwana ndewako handiti hasi wake saka aimubata sei mwana ushemu aimubata sei mwana aitoti chero akachemera kana chinhu kuti ndoda chakati aitoti buda naye panze anga asingamutsi asi mwana aidedza kuti dedi aidedza kuti dedi asi achidayira kudaira aidavira but uchinotsana kuti mwoyo haasi kuda aitombozvitaura
kutaura dzimwe dzenguva aiwanzotaura kana akatodhakwa kuti zvezviya aita akaita mari toigona kubata kana mari dzosvika kuma12,000 notanga ari kuchiorkoza ikoko osvika pakuenda kushopo notenga hembe dzake bhutsu kana dzima 1.3 odzoka ndoti koma ngotenga dzenyu hembe kuziva kana mwana bhudzi mwana dzisvike kana 100 rand svikanzi ndichamutengera pandichawana mari ndaunditume bhozi asi mwana wangu yowe wosaka mwana ndiye wanga asingadaida kuti plani nemwana usare iwe uri one woita wake ende wakamboti wakabva nhumbu nai yake mwana angagara muchubu ukabviswa chubu kati vangobvisa mwana iye aitoti ndoda mwana hey saka izvo zvari kuzviziva here kuti wadhisaidha kuti wakutakukwinisa kumusha ndiziva meno kana hama dzake pane vana sekuru vacho vandiona vakati makuindepi ndikati andoenda kumba iye haana kundiona saka wavharisa imba yama muchigara iyoyo but anyway saka manje uri kuenda kumba iyoyo wakati wakasiya mwana kumba wazodhisaidha kuti kunosvikira kupi pane unosvikira kumba kune umwe mwana ndonotaura navo kuti ndikumbirawo chivana wotora vana usati ove neplan apa ndopanaiti pamwe ndataura navo kunzwa kuti vanonditendera iri kuzovatora kana ndichinge ndambovasiya vangani vari kumba kune 1 woda unosiya futi uyu kana wamusiya wodi aichindosvaga basa okay mwana uyu anani ana mbuya vacho mai vanozvara baba mai vanozvara baba vako vanozvara baba vake ko uyu manje uyu ndise mubaba here saka vanozobvuma here asiri muzukuru wavo uyu mbuya vake vaitondifona pamavhidhizi apfuura ndaimbotaura nafonisa tiafu vachiti mwana makabviri naye zvoreva kuti mwana ndewenyu moga here kati kana ndinouya naye ndaona kuti mwana abviri ndimusiyana mudii okay saka unoda kunesa uyu kuna mbuya vakewo uyu kuna mbuya vake wombotanga waita life yako iri stable wozotora vana vako alright no problem aiwa kana zvakadaro zviri right kana tisekuru kwako havabvumi kuti uye nevana vanenge vachiti uya iwo uri one okay hesh upenyu hwenerera wakangooma asi wakamunin'ina chirega kuzvara zvewe kuna uchisvika kumba nditi izvozvo uchisvika kumba paunonoenda notaura nenhingikandi kune makliniki padhuze anditika iwe kana wakati ngware maida kudzisa kungwara anditi wasiya vana simuka uende kukliniki anditika nokuti uchiri mudiki ndaona uchiri mudiki ende une uchida kumbopota uchibviswa nyere nevarume ava saka unoenda kukliniki waenda kukliniki wonobayiwa kana kuti 5 years chaiyo kana kuiswa loop kuti kuti usadi usaramba uchibara wona kuti izvo zvide wanga wakazvara mumwe mwana pauyu akaningirira akabviswa muchubu une vatatu iwe usina vabereki usina plani noupenyu davira ako foni yako kata telemarketers anmona right saka ndo zvatoda kuti ukasva uite pane uye munhu aisa mari yebhasi ishi kuti ukwire uende kuZimbabwe handiti akati uchisvika kuZimbabwe achakutengera bhero handi because anga akupa basa paya but vanhu vari kumba baba wainzi uchengete vakaramba kuti handidi musikana ndoda vatojera kugara voga handitika saka akati achakutagira bhero rokuti ukwanise kutanga kuitawo business utengese utore vana uchengete handitika asi zvakare right now uri kufamba une mwana handitika so guys nyaya iri panapa ndeyekuti uyu munhu akuenda kumba mwana uyu anzi ngauye agare nemwana kwechi pane komendeta gwapa ngauye agare nemwana wangu ndichimubatsira simeli kumusha here kuZimbabwe here ari muri kuZimbabwe here because she has to go home musi kuZimbabwe here because hatisi kuda maproblems guys iko zvino tiri kuziva zvichaitika pamberi apo zvokuti kwai munhu ngauye munotichitendereza munhu muno South Africa tiziva zvichaitika pamberi apo nedhudhula ine maSouth Africans hatisi kutomboda izvozvo wauya nedambudziko rako tiri kuindisa kuZimbabwe womboenda kumusha kana next year taona kuti mhepo idzadarika kusvika papi mozodzoka nyika zvida kudzoka for now nekuti muchatora vana vevanhu zvonetsa motendedzana zvodzoka futi back kwatiri zvodini munhu ngaende kumusha guys musasara muchitaura zvinhu zvekunyepa guys munhu ngaende kumusha zvotanzi ngasiye vana ape makei mwana munhu naimi munhu angada kupa mwana wake kuita give up mwana wake nototoge basa muno munenge usina mapepa chekutanga imi mukuita joke you are making it a joke guys zvotanzi munomu mira ndikudze mira kwena October muchaona ndabva kuRustenburg shamwari zviri pakatapa munhu ngaende zviri pakatapa maroad block aripo 2 vakaseza zvokutoti mataya anobaya zvota umanyi zviya hauna kukutiza napo imwe iri panapa imwe chokoti 3 kilometers imwe dzakamirapo SAPS Home Affairs Police
kuva parasipeni kusvika panapa 2 months ngikiri mukuita zvekutamba imini guys. Pana October November muri kuzvitora joke pachange pachisungwa munhu semunhu. Mandi mukunzwa pachange pachisungwa munhu semunhu. Mapepa haana kana passport, haana kana bepa, ane mwana mudiki ane 3 years. Anditi osungwa mwana ane birthday, haana kana birthday, right? Osungwa nemapurisa. Iproblem yani ngainde kumusha chero kanzi watambura sei kumusha as long as hama dzako dziriko haushayi chikafu, haumboiti street kid. Ngatisanyepera nei guys, ngatisanyepera nei. Kumba haushayi chikafu ishona unotaura chero basi chenje kufamba chero haubhadhari rent chero mwari mari chounoita kuchengeta vana vako, mari chounoita kuchengeta vana vako. Muno mamuri kuda kurambira guys ka imi pamberi penenge pakaipa chapera ningirikirichi. Ngaende kumba where if you are going to help here, we are going to help here. Ari kumba vari kuZimbabwe vari kurarama sei. We've got a lot vari pano vari kuZimbabwe vanotowana data ani mashona. Saka the best way kana uri kumba unopinda mumaline tikakupa start uri kumba kana wakangwara unoita zvokuita uri kumba. Sei munhu ari kutengerwa bhero for a start indakatomba advice ngati pabhero apa tenga revana, usatengere vanhu vakuru, tenga bhero revana rinofamba. Tampawo bhero awana pekutangira. Mbuya vemwana vari kuda mwana anongonesa vana temporarily, ari kusota life yake zvakanaka. Anoenda kuna mbuya vemwana vari kutoda mwana muzukuru wavo, ombosiya mwana uyu kwambuya kana 2 months achimhanya kutengesa bhero rake. Rikapera bhero woda rimwe bhero chitu, and ukabvera wazikana kunotengesa hembe ati wotsvaka room yako kana kuti wotsvaka chimusha chako manje chaunogara nevana vako. Anoona kumusha bo life yeJohnny guys ka zviri kuenda zvichioma everyday, especially munhu asina mapepa. Ini ndabva kuna sembe kusvika panapa bvunzai kana mwana wangu Shakira nokudza iwe. Animaona chuma zero blocks kuti pakaisa zvinobaya zvokuti autizi aumanyi police home affairs usabisa ngikiri traffic mu road umu. Exactly. And nas yoko sina inini I'm ready to go to Zim. Saka what we are going to do pa diary zona chifunga ka we are going to have a pocket I think yachaita guys. Yo batwa kana tuna treasure kana tune munhu amchasarudza anti yo batwa kune wese aruda kuenda kumba ticket rako kumba kune wese aruda kuenda kumba chokuita izvozvo tawanda dorina kufona ka mufonere ndiri pa live umutsanze umudze patiri apa mufonere back ani machona. So guys tachikumbira mwana ari kufamba andika kwenda kumba varuda kubatsira one something animona varuda kubatsira one something please. Kana chizoda kuita e-wallet right now uruda kudi ndanchikumbira kuti chibatsire mwana uyu afamba ari kufamba nemwana mana mamona uyu anti mamona mwana uyu anti ari kufamba nemwana animona ari kufamba nemwana hadichi. Saka ngatibatsireiwo timupe transport tinayo yake kuti aende kumba zvema covid test zvese andika it's almost about 1.45 zvese ma covid test transport border nokuti hana kana bepa animona then ndompowo yekuti afambira chidya nemwana 2000 ndiyo tiri kuda kumupa panapa. Tiketi ndototenga covid test raitwa andika covid test ragadzigwa ratoitwa takumupawo yekuti afambe yebus ticket rake takutotenga andika and then yeborder totobhadhara anditika ofamba semunhu afamba nemwana owanawo yekuti afamba achitengera mwana chikafu but vari kuda kuti vamubatsire muroad afamba one something mapambas anga asina kupfekedzana namamapamba anditi please manje ndiri kuona sochero kumitira e-wallet uyu unogona kunoitora e-wallet ausati wamboitora kuitwa seya kuitwa seya ndinaye mjobheki atitori kumabhazi bhegi rake ratoisa mubhazi bhegi rake ratove mubhazi kudhara bhegi rake ratove mubhazi muna mandaza bhegi rake ratove mubhazi muna mandaza ndoma ratove bhegi ari kutoinda ndinatona namanager webhazi panapa ndibhururu wangu anofamba nevanhu vangu zvakanaka. Saka wese adida kuenda kumusha guys mandaza Elsbury ndo bhazi rekufamba naro ani muri kunzwa munongondibata chete imini mufamba zviri bo staff. Mwana akaenda kumusha uya watakakwidza futi mari mwezi vachienda musha akasvika bo zvekuti akabatwa bo zvekuti and saka uchienda kumusha uya nako number dzadriver I think kupa not driver conductor as such I think conductor anogona kumutorera mari yacho achimupa muroad. Conductor kutora mari achimupa muroad I think that can do. I think conductor anogona kumukuisirwa iye omupa nokuti vanhu vamwe vedu ava maconductor saka anofamba bo zvekuti
anofamba bhozve kuti anofamba bho nokuti timu racho raanenge achinda naro mabhazi edu aya saka bhozve kuti timu redu iri handiti kuti mutora inini maje toda kubva pana pamanje manje I want to kana kuri kuti muri kuisa mari yacho na within 30 minutes ndinogona kutora ndompa anamona ndogona kutora yese ndompa kana kuti muri kuisa within 30 minutes ndinaye pano kasi kana kuti muzota after guys ndinenge ndakuzoitumira kuna conductor omira otora mari iyi ompa kana usingakwanisi manje mai makapakaipa because hapasina chokuita manje ave muroad kuenda kumba. Thank you, Loveness Manenji. I love you too, my sister. Ya ndinata wanda wesa. Yes, ndinata wanda wesa pana. Wambatere. Fona. Ja manje so. Anvati ndamignore. Andone. Phone yake inoita. Iyo phone zinokuita invalid and every phone. Handisina phone yake kuti inozoita ere e-wallet kana kabamba inodi anogona kutora ere e-wallet hanza agoni but achiti maybe murodi ka conductor anombatsira basi kwako koko ngawaisi kunamba kwako then tozo transfer ndo zvanachitaura ini kuti vakaisa kunamba kwangu ini ndo transfer kana kuti kuna conductor otora omupa mbasi momo and saka guys itai kudaro kana mchisa mari ibvai maisa panamba dzenyu ntoisa kuna conductor mari choka 1 kana waisa ubva wakanda comment section nda screenshot akon comment section kuti ndaisa mari yakati ati kana waisaiva wakanda screenshot kuti ndaisa yakanda tumira yakati paper within 30 minutes maka alright no problem makanaka that I can do yangu inini then ndozotora yoyo alright hands phone nikatisa namba dzake vanoda kuisa pafoni yake vese pafoni yake anozongokumbirawo ubatsirwa na conductor amen ndipe namba dzako dzinotishi handizivi chero namba Cause this all right. This independent. So say 074. You are going to 254 66. Double 6. 30. Zakwana. Alright, sitata tindia. Nyarai. Right. They are premium goods. Right. Ndaisa. Antika number ndaisa. Antika kune vanoda kuisa mfone ke straight kuti aite you can e-wallet straight kufone imariko covid test shamwa. Muri wangu mwana uyu uza 200. Azi muri wangu awomana nga. 200 ndiye. Awomana uri mwangu yo. Awomana ndi mabasi sadaro ndiri munhu wenyu. Angane tone chikore changa. Ndiri munhu wenyu mabasi. Ayo. Ndanga sina kuti zoni murudzo ere mama. Ndasina ane mari yangu yakandura udhara yakawanda. Tawona shamari padza chikore ndichaona kuti badari ndingiri. Ndoda certificate rekufere. Ayo. Shamari wona wakuda kutokisigwa nyaya dzako ini. Zori ngwake vane mari. Oh, itakubhadhira mari covid test. COVID test. Yauya. COVID test yacho yabva yatoitwa yagadzirwa. Yaitwa na makandiwa. Aiwa, hakuna zvezvo kuti anzi kurudiwa chichimbo mirai guys, ari kuenda netimu redu. Ari kuenda netimu redu isusu, don't worry. Zvoti kodiwa kadi kana kuti kudii, don't worry. Tisu tikuigadzira, tisu tikuenda anoenda kumba chete. Iyi COVID test zvemakadhi ndezvimwe zvinodiwa imimi kana muchinda mheno. Isusu mabhazi edu ano tine connection kuboard atina here connection board. Tawarova kuboard. Anoenda passport ndauna unosvika. Uchengete zvakanaka izvi. Handika but the conductor achafamba chikubata special muroad. Guys, imbomira kutudza zvisina basa guys. Imimi COVID test tinayo ndakudza ingati ari kuenda na conductor webus na driver ndevedu. Anditi zvokuti akuchadiwi chii kurudiwa chii akudiwi chii imbomirai guys. Oh makasi. Oh makasi. Imi chingozati mwana anoenda kumba chete. Umwe akaenda kusara nezuro akasvika uko. Takaita COVID test. Hatina COVID test here. Ana kuenda asvika kumba here. Asi yatanga kuenda. Asi yatanga kuenda guys chimbomirai. Takatanga rini kuendesa vanhu. Xenophobia ikutokuza. But this we just want to be safe. Pane kuti azosvika kuningirikiri. Thank you very much. Miran Taris. Imagine tibusha safari chupa live right. Ngani vepa live ndikuona. Iwe shamwari shami. We are risking kusani zibabe. Iwe chibadara mare COVID test 900 rand. Aiti.
This is it's a charity, Shaman. Tip 900 rands, Timmy is original test. Give us 900 rand. Am I not risking my life as well? And I remote car right now. Am I not risking my life as well? What is that original COVID test is 900 rand? Chiti payo 900 rand. Ya chiti mireo because Panapa is a charity. Cheta to zamao. I will not send running wakaisa, but not hands. Guy na original COVID test. Why I could discover? So how that tipa it was say pap. Point was saying got me marina in 100 tema COVID test. Timanya na ya panit kwa COVID test. And the South Africa takatu zakufamba tisina mask South Africa takabvisi kwa mask atichapeki mask takufamba tisina mask South Africa takaza atichapeki mask moya mchitaura danzi tiku dai ini ndakatogara naye muno ndakatoriska amugoni ngopedza nyaya zvakangonaka wose itongofarira mumwe munhu zvoita 900 test oyewane episu panapa ndezvekonde pano this is charities. Right. Saka guys, tapedza hapana pachavepo manje takwenda nekubhasani. Guys, ndakunomsiya pabhazi guys, ndakuenda naye pabhazi now taunda pinda Dubai cha. Ande. Pinda Dubai. Arina basa nope ngopeta hande zvekubhodha uko. Ndogo mticha kupi hapana e-wallet, hapana machine panapa. Hapana machine panapa. Nayi ngazi ndimari ende kulanza ndiyo mukandika zva original test. Sizo vanhu vari kungoinda koini mutofungira vanhu vari kuZimbabwe koini amusi kundifungira kuti SIS MELLY wacho mutori Paris. Zadaro so ata zvakanaka nekuseri kweruofoni kudai sesaro kufront ndikandimupe mari makatarisa chifambe naye sana tobhadhara 200 covid 1 2 3 4 5 6 7 8 iyo right 8 yebhazi mari kusvika pangundu 6 plus is 300 good kwa yebhazi 6 600 saka chitipa 100 tipa 100 tisa 100 oh saka iwasara neindo yako ifamba jika marodi 700 nemwana andisika 700 rand ndo yechikafu nemwana 200 saka zvese everything so that unachomutaurana kuti zvese iwe unongofamba chete wazvinzwa vanogadzirira everything right vanogadzirira everything saka bo andika tuone mira tuone ngachita ningirira tuone kuti achifambisa sei tapinda nebhazi manje safuna ndipachaje zvoda kuishandisa kuti manje ndinaye palive manje my G thank you very much my G thank you very much my G thank you very much for the good deed thank you very much andina 10 rand thank you my G for the good deed thank you kwasa rwa bero kuti right right fist so dzika baba ndarodzika iri iro ishi ai waradzika udara zenda buruka kwenda anda uburuka manje tasa kwa vakamirira yapo when I come back ne kwa vakamirira yapo bana muzona hamba chakaburizana murodi maji una kama ni taxi zvaita apa patovhara road yese kati vanhu munoitei kuwana nemateksi pindai maroda line ngawamire kiu ndotopinda ipapo mirira izvozvo mira shamwari ndipindi but muitaxi anoibora ngoma cherewa kumari mapamba mumashopshop imomo tumashopshop saka da kuti tange takuintrodusa kuna conductor chafamba naye na drive iri bhazi riri kuinde totera masure riri kuinde manje unoti akatira pamuzanzi apa usatinda pamuzanzi right bullshit right bhazi rake iri riri pamberi bhazi iro iwe cameraman unotoda kushtaridza ndikati bhazi woisa kubhazi camera lady nei uyu munhu woyu onai vane papawas vakaita sei saka ndiratidzi zvonida kune bhazi kakuti vanhu vanofanwa kuona bhazi rake komba ona kuita kamanje bhazi
Saka ndodia. Ndotevera. Ndotevera. Kuna mapurisa. Hakuchasvogara zvakadaro. Kauzvava mari dzevanhu. Bhazi rakiita kumboteverai. Chimuto chakaremedwa chione kubva chatarisa mudenga kudai. Straight. Ili kuti chiri kutena wani. Right, kwaine vari dzebhasi tinde straight. Tisati tevere kwari kuinda uko bhasi. Anoziva kwati kuinda. Ndokuti kunotsinira pafuranda apa. Todzoka takadai. Mumana uya topano rodrobot uyo. Ndopinda weni. Vanhu vamatekisi vanokwamira redrobot uyo fe avangumana but so vanokohuma kodzerisa maaccident. Ndakupasi hapana yewati. Apo, oyo. Undo pamukusanikiri, pamukusa mama trailing. Imwe ngi kubuya. Ndakaiona but asi inde yake ere indikiri. Personal. Saka akatira mabhazi tapinde futi mugwera arutsvaga board woman. Mukutora business zveshuwa regai vajamuke vana. Mukutenga land kutoita kunge kunyika kwenyu kuno. But kutsvaga zvinokungwana. Pinda mukatuga paka wakataza. Kana nati aka. Olha job safe hakuna kumbi. Ndodini. Job safe zvekuti tu. Bo zvekuti job. Bo zvekuti. Like saka papango chete to make sure to big like any I want a bus to introduce and then to grab up. 820 should be introduce kuna kuintroduce kuna nikike andi naro kungo chibate city pakanaka kubato bate city pa unoda yo. Anajua kutenga. Sasa pila basi. Hiyo train baba ya kutenga. Hiyo Rukupina le baba. Ni train. Bila ingana basi. Basi rukuda utotini. Pana pa very safe zvekuti pana pa panyuwani irengi nyuwani yakavugwa yemzanzi very safe zvekuti pana pa very safe zvekuti pana pa bo zvekuti guys, ngatitange game iriri. We have to start now kuti tiite program yekuti tichiunganidza mari vanoda kuenda kumusha tichivapa matiketi vaende kumba tigare tatabudza nhamba nokuti pana na October November pachaipapo pana na October November pachaipapo.
petonela kuno kwakatevera anorohwa anenge aita mistake hombe cheko yakurengi kuno vari avo maorias kuno kwakaita anenge aita mistake zvisingaita anorohwa zvokuti anotozoona taita wrong turn kurengi hakuteverwe munhu guys tinoko paanimona ndapa instruction vanga vasipo nasandava palive pandapa instruction pakaita murume ane achivhiringa munhu andiri kuya naye murove zvisingaiti rovai munhu boys vanorova munhu munhu anorohwa zvokutodaro chekuteki munhu anorohwa zvokutodaro hakuna kutevegu munhu kunoko totopa instruction nekuti pakaita munhu mire munhu yakatitaura tichisimbisa kuti pakangoita munhu anenge achiti kuti murikite munhu musamire bhazi rauya bhazi iro riri kupinda ipo tomusiya mira todzoka mira ipapo kunonofa kunoku ada kutera bhazi iri ndakudzai gaisepa ndikati munhu wese kuda kumusha famba namandasa ndo bhazi redu unofamba uri staff unenge uri staff yekutodaro handakudzai mongondiudza simendi kuenda kumba ndokudzosvikono zvintrodusa unofamba uri bhozve kuti wedha usina mapepa uchida kudzokera mushana udi zvinhu zvako unofambawo bho even palageji unochadyawo zviri nani because vanhu vedu ndakuudzai before handitika ndakupama futi mandasi munongondibata simendi uda kuenda kumba ndipei marare hanzi location yeranking one unondifonera inini ndokupa munhu anoku vanokutokutora chero kati ndikuya pakati ndaburuka pakati andika uri kuona uyuyu mukumuona uyu shamwari ndakudza ndikati chii bhasi taura chokwadi vanhu akateerera pa 1.2 people look at you taura chokwadi kuti ndakuti munhu akauya pabhasi uite sei good munhu akauya achiti adabata mukadzi unodii mamisa munhu bata saka ndakuzaigaiza ndikati kana munoya kana uchinda kuzimbabwe kwese kwarare masvingo kupi unondibata mandaza ibhazi redu ndora munofamba naye saka iwe ukangondibata indobva ndatodii muri kuona vanotongovaudza kuti muri pakati animaona vanoya chikutora ipapo unofamba uri staff unofamba zvakanaka wakabatwa bho handitika mese Amona, trailer yatotwa bho. Ndikatore shamwari uyaone munhu wakuinda naye munhu ari kuinda sha. Uyause munhu pakanaka. Uyause munhu pakanaka. Bhegi rake maisa iro bhegi rake ratove munhu. Bhegi rake. Afamba bho zvekuti. Ya. Aish. Ngorisa yoka vanhu vanokutiva kutasa yapo. Todi opinda kacho twende naye huko. Opinda. Yes kan uri bo opinda kuba. All right. Opinda iri kwa tino ngwiro. Opinda kana. Saumba timamba sitere. Hello. Wana tora munhu yashamwari wena ya mera ni mwana. Tora mera ni mwana wena. Vane mwana wao tora mena. Iri bhazi redu guys yellow CCC ngapinda ake musikana mu yellow ndo maari pinda naro unoenda ne yellow iri bhazi redu iri ngapinda ake mu yellow musikana saka uchinda kuZimbabwe guys muri vanhu vangu bhazi redu yellow ndora munouya mungondibata ya sitakura vamu vari kutedzisira mira pana papuwe sitakura kanaka vanofamba newe zvakanaka nakanaika Ya, baby. Muri sei. Akutiza eni. La tatoronga zobose bo. Ana sitrakira chari chikopiwa. Konchika Pretoria. Rino mira Pretoria. Mwenda nokuti pa boso pepa anti kuitira kuti ininiwo ndi number za driver eni munhu anesa e-wallet ndichakomika kana driver ndopa driver kana conductor antika ndokuudza newe wacho kuti tamutumira mari yakati ngaagupe munyorere tiketi shamwari conductor wedu muri kumona ka beautiful wechibobo shamwari murisa vanhu vakutadza sha iyelo yedu ilo yedu antika yellow tofamba neyellow ukoyo mana chimoko chakufamba nezviripo anti fambe nezviripo antika
and then wona kana pakadini chinenge chokuwa namba yako nechikuisa ma-e-wallet hako ndisaka e-wallet masvika murodhi muotora e-wallet womukandira nditi ehe munhu wedu saka guys conductor wedu ndiye yushu muda mamuona nditika murusa chava kuda kumurusa vanhu 1.3 vakutasada kumurusa hello mamuona ka ushu he nifamba naye bhegi raiswa ndariwana mubhutsu raiswa bhegi anzikodati hadi murume here ari married kuti ari dheri zvakaoma azvinavana kuti murume kana ti mukadzi vanotoda chese uyu adake mukadzi singu uyu singu uyu kana muri kudenyi pahelei baba kana muri kudenyi murume ari panapa murefu kuti varume vari panimoziya murefu driver wedu uyu munhu wangu driver wedu uyu munhu wangu uyu tyona mombe uyu driver wedu samwari baya famba nemunhu papa nemunhu hai dhasi tita zvochiti totawo zvokurengi kunoku makadikwa hanzvadzi timhoro sei vamadondo muri sei seiko ava vamwe vamadonda munongobata isitokisa ibhasi tokupa ibhasi rekupinda guys handitika ehe right mutoda mukadzi makutotevera azhava vari kuda mukadzi vakadzi guys vakadzi muri kwahera uku muri kuda vakadzi hamunange mataura zvikuda mukadzi zvenyu svegai ndikutaridzei vanhu vanyatsa kukuonai vari kuda mukadzi ava tiripo futi tikuwada vakadzi tisu anhaaauda vakadzi umwe kondakta wedu uyu reji wedu mamuziva kanyaya reji mamuziva ka aiwa mabhasi saripo guys toms riripo redu riripo iro mvi riripo pangolini muzanzi hesanjadzi muri sei nhasi vanhu vangu mese ndikusangana navo pano nhasi muri pano vanhu vangu mese muri sei handitika abo saka mabhasi ese guys muzanzi pangolini mandaza mvi ose ukangondibata iwo uzvondiziva kuti kuenda kupinda kukanda ndokupa conduct parking ito very safe pana pamubiri muri kuona haungopindi pagate up saka ubirwe unonyatsopinda zvakanaka ani muri kuona saka regai timboenda kwadorini chahandi kwadorini sha inandikuzivi iva semaona mukadzi asati vari kuda mukadzi anai ko muri kuita sei kwenyu igraduate vakabva kuvhitsi makareba wena kuita kusvasvavira right guys chiregai ndimbodonedza ndimboenda padorini regai ndimbodonedza life yangu itimbosvika pa ndamboona mufana wangu dorini chaitimboenda kwadorini guys hanzi murefu ndewangu unomuda here zviserious unondibata kuseri kandi ndokurongera unondibata kuseri ndokurongera antika munondibata kuseri ndokurongera guys panapa vakawandisa panapa vakazara panapa ndokubatsaka uchida driver kana uchida kondakta uchida windi zviri kwauri antika right saka mwana uyu afamba abaya bo ndamirira vema-e-wallet vese guys kana muchita kana maisa kwaari bo kana maisa kwandiri motaura antika mutona nenhikiri ndosenda pane yasendwa yepepa senda noti mari saka ndakamirira dzema-e-wallet tobatanidza dzese tokandira conductor musikana oita chi oita omupa mari yacho afambe zvakanaka -1 aiwa -2 vaenda kumba saka kana uri muproblem yekuti uri kugara uri wega uri singu une chimwana zvamakanga mauya henyu vamwe vacho kuti muzomitisa kunoko hanti une chimwana adzokera kumba please ngatitei zvokuti muinde kumba munoma muna zvichakanaka zvichakachipa nokuti zvichasvika pakuti zvichakwira animana zvichakwira right saka guys ndakuenda antika ndichamboenda padorini apo ndozokubatai ndina dorini anti iri foni chiseva chaja ndozokubatai ndina dorini anti ndokubatai ndina dorini chega ndipokata foni ndimbochaja foni kandana dorini ndokubatai anditi aiwa ndingai ndinenyuka dorini guys aiwa kana zvidaro ndoda mbontaura naye kati tu semukoma nemunin'ina tomboonesana tiri tu kasasisina sisi ndima moyo kauya tomboonesana tiri tu then
taonesana tiri tinozoya naye taonesana kana tawirirana kana tisina watina kana tawirirana inini guys basa rangu ina handichaiti zvenoise guys. I'm a peacemaker and I am the voice of the voiceless andika I am a peacemaker. Saka zita rere kuti Medusa rera ndototi it's the complete opposite of me but I gladly accept antika because rinobva ratoluza power nenyaya yekuti ndopuwa zvisingaenderani but bo totorida rakadaro. Saka guys ndakwenda antika tosangana pa later mogara muri chunda ndi tokusangana mai